Anondituka. Gara zvakanaka boyka. Akandituka inini pamusoro pekunge ndaruka mukadzi wake. Saka inini ndoda kuziva chokwadi kuti kuruka kwandakaita mukadzi wake ndokwakanditukira here kana kuti ane imwe nyaya. Mwana wenyu. Mwana wasisi wangu. Mwana wenyu. Ndizvo here mukomana kuti amai vatuka amai ako iwe. Gara zvakanaka usatsamire bhenji. Yakuzochera mukadzi wangu akaenda ndinofonera ambuya wangu achiudza zvekunyepa kuti mwana kushungurudziwa kuita sei ambuya wangu akandiudza zvinhu zvese zvipi but ini pandakabva kwana kuvaudza kuti ndozvanoita sei ndaudzwa naambuya kuti mune ndozvamunenge muchiita muchitumira mameseji muchiita sei. Waita zvakanaka kuti ndanzwa shoko kwati amai vanonyepa. One. Number two, ndanzwa uchiti wewe ndakanzwa vaambuya vangu vakandiudza mashoko ava ndozvavanotopa vachitaura kunani nanamune vakuda vangu sosoko hazvikugumbure. Eh? Saka wairega kutuka iwe wakagumbuka. Wairega kuwatuka here iwe wakagumbuka? Ndani wairega kutuka here iwe wakagumbuka kuti nyaya iyi wakabvira wadzwa maaudio chichichi zvaitaurira inyorwa kuchichi saka Paukazonzwa zvabaruka futi mwana mukadzi uyo wanzwa nezvi hazvina kugumbura here kuti usvike pakuti usvike pakutuka amai vangu hazvina kugumbuka here muchiita here Zvakandigumbura but inini anobva ndamboenda ndambotaura naye. Chinonzi kugumbuka chii? Chimonditso uyo. Kutsamwa. Eh? Kutsamwa. Kutsamwa kunokodzera kuti unaite sei? Chinongopera kutsamwa chete nokuti takatsamwa. Amai akakutukai papi? Akakutukirai pai? Semata akakutukai. Inini zvakaitika musi weSunday mukadzi wake akauya abva ati mama ndirukeyo kudya ndobva ndamuruka abva aenda kumba kwake. Mangwana kuseni inini ndakarara musi weMonday kuseni ndakarara akanditumira tsitsi anova musikana hanzvadzi yake Mwana mudiki wa? Eh, akamutuma kumba kwangu abva asvika bva andimusa ndobva anditi mama mai pana vacho ndikati he zvikanzi ndatumwa nafowaya wanditi anzi imimi kuruka kwamakaita mukadzi wangu kukundigumbura kwakwandiru handizvidi izvezvi tikutonetsana Inini mwana uyu ndakamupindura kuti tsitsi ini handina kuziva kuti nyaya yacho itori hombe ndakangofungidzwa kuti pamwe kutuma kwaita mwana achinditi zvakamubata handina kuziva kuti akutotuka ndobva ndati tsitsi kana iwo wafuya wasingade kuti mwana womukadzi wondimurume horaiti enda unoudza kuti anzi rudunurai Ndomashoko andakatumira ndakaudza mwana. Ndofunga inini ndakarara ndakafunga kuti pandakaudzwa nemwana handina kuda kuzvisa musoro mangu kuti zvagumbuka zvekusvika pakundituka. Ndakaramba ndakarara. Ndofunga mwana wangu Panashe mukomana anogara paseri pemba yake akanzwa zvese zvaaituka. Paanditi mama makarara mukai muende kunonzwa zvamukutukwa naRichi pamba pake pamba pake imimi mirai pamba pangu musaende kumba kwake because makaenda kumba kwake muchaposidzirana mashoko. Ndofunga inini ndakaita sekudaro. Ndobva ndaenda pasi pamba paPanashe pandamira paseri pemba yake. Richa achipopota akandituka. Kundituka achindikumura hembe. Akati aitanga akutaura nemukadzi wake but achitaura apa ati amai vaya handidi kuvaona pano. Kana kamwana kawandisura kana kamwana kawo kutombokaona pano. Ndakuisa sounds apa hapana road yavo. Ndobva ndati inini hona. Ndazvinzwira mwana wangu akatadza kuuya kunditsanangurira kuti ndatukwa ndichinzi chii asi akati mama endei mumira muzvinzwire ini ndaita mwanakomana handikone kukuudza ichi zvaari kutuka. Shamwari kure panze. Ava ndiani wako? Ndokubvunza kwokutanga. Ndamai. Hmm? Ndamai. Ndamai. Unotuka kubvira papi amai? Ngozi amai vanotukwa. Ngozi ndatozidzidza panapa. Amai vanotukwa. Vatinogumira papi? Mubvunzo wangu ndowandoti unangana naye. Nhasi ndakachinja zvisingaiti. Ndoda kutonga zvekutoenda mangwana ndikumhanya kumwe. Unotuka kusvika papi? Inini anombotuka mai vangu. Wakavati mazwi ako akataura akapfava acho ndeyekuti inini ndangotuma kanzvadzi kangu ingari apa kuseri kuti aiudzira amai avo zvakaita ndisese ana kufarira ana kuzvifarira. Vakaita chii amai ava? Vakabuka mukadzi wangu. Aifanirwa kutsura mukadzi wako usaende ndiani? Aifanirwa kuziva mutemo mumba mako ndiani? Amai ava here mukadzi wako? Mukadzi wangu. Mukadzi wako. Saka kwamutuka here mukadzi wako? Mukadzi wangu anongomutuka. Hauna kutuka, pasi amai ndo watuka. Zvinotondishamisa woto. Hazvikushamisi. Wataura kudhara kuti amai ava vane zvavanotaura kuna ambuya vangu zvakadai dai nemamessages. Wataura kudhara ndinokota ndakanyarara ndichiteerera chete basa rangu ndokuteerera. Kana usina kurwadziwa nekuwarwadziwa usinozotuka adzimai yako waitumirei hanzvadzi yako. Yako. Because amai havana kuenda kumba kwako ka. Ava adzimai ako ndivo vakaenda kumba kwaamai vako. Wakatumirei hanzvadzi yako. Airukwa ndivakadzi wangu. Wakatumirei hanzvadzi yako. Ndovakaenda kumusika. Wane mhosva ndiani ipapo? Inotora mene ugadzirisana sekuti angonetsa. Ane mhosva ndiani mukadzi wako naamai vako? Ane mhosva mukadzi wangu. Ana wangu. Ndakakuna amai vakutsvage kuti watuka kutumira mwana kuti ine vanzoti zvakati. Ati ndokatuma hanzvadzi yako asi mungo. Eh. Kwa muchinoda ati kudini kuna amai. Ndakati rodza amai kuti zvawaita ndese. Wakaita kuti utaure navo zvainge zvakati wasvika zvakanaka kungogwera mai maswera sei kana anga ari masikati taswera maswera amai amai zvamakaita zviye ini mwana wenyu hazvina kundifara zvokuti mupe mukadzi wangu handina kuti mukadzi wangu arikwe nini wakatyei kuti utaure naamai uzotuma Hayi ipapo ndo pandakatokanganise ipapo. Saka wambozofunga kana munhu akagumbuka anoita sei? Ndashatirwa inini. Chinoitika manje kanduru kaikasunguka kanosunguka woita sei? Munotukirira kana kurova Plus kana iwe naiwe Rasta, kana iwe waisatuka amai ava, waisatuka mukadzi wako, waitukana. Zuva rera waipopota riya. Waitukana baba. Kana madzimai acho mawabvunza madzimai vangu yawo ndakambotukawo here inini? Aiwa, alright, tazvinzwa. Taona kutuka. Chikonzero chakaita kuti urambidze mukadzi wako kuti anorukwa naamai vako ndokuti hazvikorambidzwa chete. Iwewe kuti uzorambidza mukadzi wako kuti asaende kunorukwa naamai vako, chii chikonzero? Ava ivo ndivo amai vako munin'ina wamai vako. Chikonzero chii? Wakataurira dare ipapo pane jeka. Ngovenderera mberi nenyaya. Bona amai vangu hainotanga nhasi nyaya iyi. Tati chikonzero. Hainotanga nhasi panyaya iyi. Amai vangu vawandanisana namadhamu vangu. Padhuze navo panext pangu inini. Vanotofonera mbuya vangu vanonyakushungurudza. Asi unenge usingashungurudze here? Unenge usingashungurudze. Ah, kushungurudza iyo. Chinonzi kunetsana chii? Kunetsana kuvanhu. Ega. Kutaura. Uri kurovana kambuya vachiona. Handi kurovana nemukadzi wako ambuya vachiona. Aiyo, kunetsana kusiko kurovana chete. Munonetsana nemashoko muchikotaura mashoko nemukadzi wangu. Kwewa akakudza kuti ambuya ako ndo vanozoudza ambuya avo kuti kuti wanetsana nemukadzi ndiani. Amai vangu ava. Akazokuudza kuti ava ndo vanenge vachikudza. Ndambuya wangu inini. Pamusoro ipapo. Iyo foni yangu. Mirai. Wati ndambuya vako. Wakandiudza kuti kuti vanopota vachitumira chii? Vanenge vachinyepa here? Handiti wanetsana naye. Ambuya vako here? Kuti vatora vakagara vakakuzvitembera kuti havana kutaura nyaya iyi. Haina kupera nyaya musi wa 27 vakazenge varamba ambuya vako kuti havana kutaura tinokuita sei? Ah, vanouya. Vanouya. Ambuya vako. Pamusoro ipapo. Ndofunga amai ava vakanetsana nemurume wavo. Ndobva washandisa foni yangu vachida kufonera amai avo. Vakatoona ndakatosvika kwasekuru wavo ndichida kukumbira ndichida kubvunza mari yangu yechikwereti kuna sekuru wavo hanzvadzi yamai wavo. Ndobva wakumbira foni yangu iyi. Mama ndipewo foni yenyu ndoda kufonera ambuya Junior vachireva amai vavo iyi. Ndipeiwo foni ndakufonera amai wangu. Ndanetsana naBatanatswa kumba uko. Ndoda kutaura nani namama, ndoda kuenda kuna mama. Ndobva ndati ndakatomboramba ndikati foni yangu haina mari. Vakatanga kuchema mazvinzi kumba kwasekuru. Sekuru wati hauni foni yawo haina moto. Ndobva ndati imi manyanyoitwa izvi kanzi haa ndashungurudzika. Ndobva ndangoti mune mari yekubhipa mufoni mangu. Asi makabhipa imi musapedzeka mari kangu because ini ndinoitira kubhipa. Zvikanzi oraiti mama pakanaka. Ndofunga ndakavapa foni yangu amatanatswa. Ndobva wafonera ndobva wabhipa amai wako, amai wachibva wafona. Ndobva wamhanya paseri, ndobva wanotaura naamai wako, ndobva wadzoka. Inini manje pawakazofona amai wako kechitu, ini ndakairekodha, ndakabva ndaseta korekodha pafoni yangu. Amai, makatora foni yaamai? Omera mwana, taura namambo. Shure kunge maitwa sei? Akafonera ndovava here kana kuti makamuudza murume angazive kuti ndini ndakafona? Tatenda imberi mama. Ndakapa foni, ndofunga inini pakazofona amai wa amwene wa amai wavo ava, inini handigoni kuzvitsanangura, foni yangu ndoinotsanangura. Ava vainditi inini ndini ndakapa amai wavo mari yebhasi ngokuti waende kuna amai wavo. Ko rekodhi ndinayo. Asi inini panoda kuziva, ndoda kubvunza mubvunzo kuna amai ava. Nhai mamai, musi waituka murume wenyu uyu pachivanze aituka? Musi waipopota murume wangu. Murume wangu aipopota. Aipopota achiti mama avo haadi kuvaona pamba pake. Inini haadi kundiona ndichienda kumba kwamama. Aipopota. Eh, ari pamba. Ari pamba penyu. Sure kune mune manga masora masora potso handiti here? Ndizvozvo. Masora potso imimi uyu akaziva kuti musora potso. Eh? Kuva aizvishaudira. Saka ari kuramba sei? Aizvishaudira ya kupopotera asi aipopotera. Akapopotera inini naiyo kuti handikuone muchiita ushamwari. Ushamwari ushamwari wepi wamaita? Nokuti inini ndiende kumba kwavo, inini handiende kumba Mune kwavo. ushamwari wavo here? Ndinowirirana navo. Ndamweni ka. Mune ushamwari here kana kuti mai mai vamuchitoseedza foni yaamwene ichienda kusha kwenyu? Ende foni yavo ndikufona navo. Musha wavo ndei? Saka mhosva yavo ndeye yamai ava nhasi. Mhosva yavo ndeye yakumukira. Inini ndakakanganisa ndakaenda kumba Saka mumba kwandakagara. varuza ndiwo kutadza here kuita Aiwa, yaita mistake yedu. Ava vasamai vake. Saka mistake iripo ndei uyo haana kukwana fana. Uyo fana. Ava ndiani wako? Eh? Hausati kutadza kwaita namai avo. Pamusaka pei. Pamusaka pei. Namai. Amai ako ane murume. Eh? Vanofamba zvisitetere ndozvaada kuti ubvunzeke. So, vanofamba zvisitetere. Waropara mhosva. Saka kutaura kuti amai ako havana kuchena here? Hausa kuzvitaura. Saka siya mukadzi wako iyo, iwe pakutenga mukadzi wako. Kana iwe uchifunga kuti mukadzi wako iyo asaenda kuna amai. Remember kuti ava ndamai vako. Uchangovada chete. Udza mukadzi wako pokutangira pokugumira. It's alright. Asarambidze mukadzi mukadzi wako kumurambidza izvo zvinhu ndozvaacharamba achiita kuti anozoti iwe ndokutopenga. Saka acharamba achikwenda kuna mai vako. Saka hameno kuti mudziyo waunoda kuchinja apa ndo. Amai vanochinjwa here? Ko mukadzi anochinjwa here? Eh? Haachinjwe. Ita zvinhu uno wakanaka. Kumbira regerera mai vako. Apa ndo Kugama. Kugama. Yechakuita kushukura amai. Kumbira regerera amai. Amai musandaise kusaidi. Amai ndo mwana wenyu manje. Mwana wenyu. Vanonyarara here? Sokoro chamwari vanhu vanga vachitaura sei? Sokoro mataura sei amai? Amai ndinokumbira ruregerero nekutuka kwandakakuitai. Iye akundikumbira regero kuti akandituka anditi amboramba kuti anondituka. Mwana wasisi wangu. Aiwa, ndati mwana wani. Mwana wangu. Yes, Naisisi zvanaka mani naisisi mwamisa ndozvikuitwa mwana Ndakatozongoona kupurisa awe ukugonere nemba munhu tinokuukuvara ukugonere. Ndokutadza. Kwacho kwandakaita kuti madzimai vangu vasaende kupi, vasaende kumba kwavo, ndokutuka kwacho kwandakaita. Dai munhu avasi vese vanoroorwa, waka munhu akagara asina murume anoshaya dignity. Tinadzo hadza dzisina kuroorwa dzinototirongera mashoko, dzingashaye here? Dzingatini handiri kukuona kana ukataura izwi rakanaka, handiri kuona, handiri kutamba nemukadzi wangu nekuti hanzvadzi yangu haina kuroorwa, izvozvo here? Asi iye mukadzi uyu aimbotamba here namwenawo kare uyu asati aroora, kana kuti uyu amwenawo ndivo akatorongera mwana wavo mukadzi? Wakamuwana sei? Mafambiro. Mukadzi wako wakamuwana kupiwo? Kwenyu ikoko aifamba zvakanaka ke? Saka amai vako ndivo vari kuona zvifamba zvakanaka. Ndoda kuramba ndikubata ipapo, kuripisa chete. Amai vako hauti amai havafamba zvakanaka. Eh? Saka naizvozvo nhasi ndozvakushingirira nhasi kuti Aiwa. Nhasi kuti kudii? Ndakaisa sana kuti pamugwagwa iwe mukadzi wangu wafanira kupfuura uchienda, ava mai vangu wafanira kupfuura uchienda. Ndozviri kubvunzana mambo kuti nhasi uri kudii? Ndozviripo here? Ndo upenyu hwauda kuti uite? Hausi. Hausi amai uchavada. Believe me, muupenyu zvaunoita Mwari ane marongero ake asiri marongero edu isu. Ukaronga zvisiri izvo mupana, Mwari anosiya ivava ndivo vaita amai vako, manje vanosara vakutarisa. Pamusoro pebairo, ndakaida kubvunza amai vomukomana kuti vari kudii nenhau yekuti mwana wavo, nokuti kana avo vakatukwa, avo ndivo vakatukwa. Toda mashoko kubva kuna amai avo kuti vari kudii pamusoro pekutukwa kwakaita mwana wavo. Inini handina chandinokwanisa kutaura sezvo mambo watigara pasi mukumbirona, sakureva kuti mambo vanenge vandi Amai, mwana wenyu akatadza, munobvuma vakatadza mwana? Amen. Munowirirana nemunin'ina wenyu? Nemunin'ina wangu tinge tisingataudzani. Pamusaka pei? Pamusaka pewana iwa. Vakaita zvikonzero zvei? Iyoyo kuti kana iye mukadzi, murume mukadzi wake kana aenda haoneki, haaite. Akaoneka. Ingarohwa. Mukadzi wake. Mukadzi wake ndikati akaenda hatombooneka, unozoti muroora wenyu aita sei? Aenda. Imi Anenge aendeswa nani? Pautu hwavo murume nemukadzi anenge asina kuenda. Kwa imi hamuwirirana amai navo? Nemunin'ina wangu tisinotombotaudzana, kungodarikana darikana. Pamusaka pei? Because nyaya yedu mukutaura kuti mwana wenyu nemukadzi wake avo vari kupinda papa. Awo awo ari kupinda pakuti kana uyo akuenda kumba kwavo, anoenda kune awo opiwa mari yebhasi. Ini ndonzi ini handigone kuranga mwana wangu, wanodetserera chi mwana wavo. Asi mazvinzwa here? Mwana wataura kuti ndanorova, uyu anorova, azvitaura akati ndorwa nemukadzi. Kana ndarwa nemukadzi, mukadzi uyo akazoenda kuna amai vake, vanobva vazofonera vamwe amai. Vafonera amai vake vakamubereka uyu. Opiwa mari yebhazi nemunin'ina wangu oenda. Inini ma ndakazogaya kuti ko inini munin'ina wangu kana aona vana ava watadza anofanira kuuya kwanditi, koma zvikuita vana uri kuzviona here? Togaita sei? Togara pasi, toenda totaura vana, toita sei, towirirana. Saka inini pandakazoona kuti izvi zvinopa kutaura, handikwanise kutaura kana kugara kumba mwana kuita. Mama, maita basa sei? Ndo pana agenesi yapindira mwana. Kuda kwenyu imini, handiti? Chindiudzai kuti mukoma anomunin'ina uyu munin'ina wangu, handiti? Kana zvanyangara apa, anodaidza mwe kuti atienzaniswe ndiani? Munin'ina here, mukoma here, ndiani? Ini ndoshedza munin'ina wangu kuti tiite sei, tiwirirane. Saka Kwenyini makadii kuenzanisana nemunin'ina wenyu, makamudedza kana pana ambuya kana pana mumwe, kuti aiwa, nai munin'ina tisingataudzani. Tichitaura mashoko akadai akadai unozviitei makatsura munin'ina wenyu zvanga zvakaipei. Ini ndakati munin'ina wangu sezvo iye kana ari jata zvadaisoka anoenda kuna sekuru tina sekuru vakabereka hanzvadzi hama iwe tisine chitongo ndokwaachaenda togadziriswa chi Aifana kuenda pandiani mukoma munin'ina. Afana kuenda pandiani. Uyu uyu ari kudzimbiwa vakati ka Mama, ndabvunza imimi. Munhu wamutere zvaita. Ndabvunza imi mukoma nemunin'ina tiri panapa. Kudzai maoko anoda kutaura. Ndabvunza imimi mukoma nemunin'ina tiri panapa. Kuti munhu afana kuti achidaidza mumwe pandiani mukoma nemunin'ina uyo. Munin'ina wakutadzira, munin'ina wakutadzira munin'ina uyu. Achichedza mumwe ndiani apa, munin'ina wakutadzira. Imimi problem yamuri kuita ndeyekuti muri kuti ava havasi amai ava. Ava ndaamai because kana atotiza aenda kuna ava ka atova kuna amai zvokuzoti azozisa vazozisa vakoma vavo ka ndezvimwe asi ava ndaamai. Eh, ava ndaamai vari right. Vaifanira kuuya kwandiri mukoma. Ndezveshuwa here? Imimi kushungurudza chi muroora. Pamusoro paiwa nyaya yandaona inini amai ava problema ava amai ava neproblem vari kupesana mwana wavo musingazivi kuti nyaya munoita muzoparira mwana wengozi imimi muri one kuvengana kwenyu muchipesana mwana wenyu zvichakukunda munogona kufa imimi uyo achisara uyo aita dambudziko akasara wega problem yese ava amai ava vari yese nekuona nawe kubva kuna amai ake Toramba amai muchiita wei. Amai, yamugara. Kutongeswa nyaya isiriyo kana Yamugara pamai. Ndatoona kuti tinoramba ichitenderera. Honye yese iri pana vanhu vairana. Imi makasawirirana. Mugadzira hono kuvana venyu. Asi ndozoti hamuna basa navo nokuti mune imba yenyu kwamuri. Saka imwi hamuna basa naye handizvozvo. Aiwa zvisi. Saka munhu ndiani mukura? Mukuru ndiani? Mukuru ndini. Inini hangu. Saka chii chamukurakidza? Inini kana ndikatadzirwa nauyu mubvunzei. Handiite godo rekuti amwe ndinogona kutopedza mazuva anhara kana kutowira kutaudza. Mubvunzei tikangani. Asi handiite kana godo. Godo mukuru ndiani? Mukuru ndini. Saka mupa waita sei? Tofanira kudzoreredzana. Togara pachi mune zvakanaka. Maana nguva yakadii musingataure mese? Ah, kuwa unenge watova mwedzi. Tori mwedzi. Muna wrong yoko ndiani? Ani muna wrong asi tokuziva kuti Hamukuziva. Sorry, mama. Sorry, mama. Mukuru ndimi mukuru. Muona kuti mwana wenyu uyu asikuita zvakanaka mukuwirirana naye. Imwe makashaikwa mukaenda uyu makasara nyaya kwasekuru kai. Makaiti kuenda kuna asekuru kuti asekuru munin'ina wangu hatisi kubvumbarisana naye. Imimi. Uya akaramba akanyarara nokuti imi sekuru mukuru. Sei musina kuenda kuna asekuru? Asekuru tienzanisei nomunin'ina wangu hatisi kuwirirana. Chii chakakutendisai kuita izvozvo? Makagona here? Right, handisati ndapedza kutaura. Munoziva kuti kunofiwa here? Imimi muchafa. Handisi kuti ifai. Uyo achisara handiti. Uyo achaona dambudziko kumba kwake uyu. Obva aenda uko unotaura kwaaenda kuti andikutambudzika nezvakati zvakati zvakati. Ndaa tazoona kuti amai vako havasisiri but pane amai vako vakasara ende unovatora. Anonovatora here? Unosisiwa. Hawauye inini Ndosaka nyaya yataurwa namambo kuti gadzirisai nyaya dzomumba mavana venyu. Prazimba amai, uyu mwana muroora wenyu mima akarohwa ndizi akaenda kuna amai ava. Saka waramba wakagara naye here wotadza kuudza here mukoma wavo kuti uyu mwana akatiza ari kuno? Kuti munatsoona kuti hapana chamuri kuvavengera. Aiwa ini hanzi handiwo handina kuwawenga. Muri kuvavenga kuti vari kuita makuhwa. Iye ndopati akakanganisa kana akatodaro akatadza kana akatuka akatuka ini ndopati. Amai musaite musukuziva. Imimi ini ndoda munhu anoziva chokwadi chii. Makati kana aka kana aka imimi muchizoti hapana kuwirirana zvinenge zvakaita. Ukuru uyu kwao Mwari anotizvara noukuru hwedu achiziva. Saka imimi hamusi pamuri ipapo nemistake. Saka muri mukuru. Edzai kudzoreredza vanhu. Makushamisa kuti sei vanhu vakukodzera imimi. Muri mukuru ari munhu nhasi. Lazima makuudza chimwe chinhu. Kutadza kuroorwa haisi mhosva. Handizivi mararamiro amunoita, but kutadza kuroorwa haisi mhosva. Nyangwe munhu aine chaari kuita but haabviswe bhatye rake rouchi roumai. Usarenga reya kana pana amai. Iwe tarisana nekuti amai kukwapa respect yako kwakuita chaita sei vakuhwe. Endai kumba munogara zvakanaka. Ava ndo amai vako ava. Wazvinzwa mufana? Wazvinzwa? Ndapedza zvangu amai. Pamusoro ino. Ndinoda kuti awaende wanatsogusikana kuti inini handisiri ndinopa muroora mari yebasa. Mari yebasa akapiwa nehanzvadzi yamai. Paakafonerwa pafoni yangu achibvunzwa. Pakatotaurwa kuti wachibvunzana wachinzi oye muzvinzwire. Ndinoda kuti wazvinzwire kuti mari yebasa yakabva. Nokuti wasafa. Burisai pamwe wanzwa. Teerera. Mazvinzwa manje. Kana vakaparanga vachivafuwadzira kufoni kwavo vanyatso. Mazvinzwa manje. Mari yakabva kuna ani? Ati ava ndivo vanoratidza mwana wake. Ava vataura ndaambuya wake nehanzvadzi yavo ndiwo wataura pafoni yangu. Namai, ko imimi pamairekodha maiziva here nyaya ichanetsa mangwana? Ndozvi- Muroora aizviziva here? Handisi aiwa muroora anga asingazvizivi. Kuti mukurekodha? Kuti ndiri ndarekodha. Awa ndaiitira kuti kunyarara kwanga ndakaita kuna sisi wangu apa. Ndokani ndo nyaya ndakanyararira kuti waifamba wachitaura kuti inini ndini ndakapa muroora wavo mari yebasa. Ndokunyarara kwandakaita pese apa ndaitaura navo sisi wangu. Ndakabva ndatsamwa bva ndanyarara. Chikonzero changa ndakanyararira inyaya yekuti ini ndaiziva chokwadi chekuti handisiri ndakamupa. Ndosaka ndanga ndakawanyararira sisi wangu. Saka nhasi ni kuuya kwandakaita kuno ndaida kuwazivisa chokwadi chekuti rekodhi inatsowanzwisise iwo nemwana wangu kuti handizi ini ndinopa mwana womari yebhasi. Ende inini handifurire muroora. Muroora ndaitomuyananisa zvakanaka. Ndofunga vanonetsana. Sisi wangu vanouya vachindimutsa. Kusenisene vanhu vachirowana. Vanorowana daily. Vanorowana. Sisi wangu vanouya. Amainini, endai kumba. Munowanzwa zvikuita mwana wenyu. Munomutsiura. Imi manokunzwai, inini handinzwi. Vanotora vanoita kudzwa muroora wedu. Imi manoita kudzwa muri muroora gogo. Endai munonzwa chii nyaya iyi. Panoda mbuya motakura mwana uyu moenda kogara papi apa wokuudzai zviri kunetsa. Panoda inini ndogadzirisawo ndichiita sei ndichidzoreredza mwana wangu. Iye dai anga asingadi kuti inini ndisvike pamba pake ndichitaura ndichimugadzirisa. Aifanira kuudza amai ake kuti mama, amai wangu kunditumira kumba kwangu handisi kuwada. Ndopane point yangu inini. Aifanira kuudza amai vake kuti mama, matumira amukuita mama kumba kuti wauya nditsure. Ini handiri kuwaona pamba pangu. Wakumufurira mukadzi wangu zvakati so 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 so. Sisi waibva wauya kuzondiudza kuti munin'ina usaende futi kunotsura chi Richard kumba kwake nemukadzi wake. Iwe ukutaura ukupa mukadzi wake mari yebhazi kana kuti iwe ukufamba naye ukumudzidzisa kana chihure. Waifanira kundiudza chokwadi sisi wangu. Asi waindihwandira iwe wachiziwana nemwana wako kuti wanondigara matare iwe nemwana wasingandibudire pachena. Asi vachikutuma. Asi vachindituma. Maiona kuti yapanduka. Yachinja manje. Onai zvinoita mwana uyu manje. Asiya nyaya pakati penyu muri vairi. Nenyaya yekutadza kumaneja imba imba yake. Aya makuti moiboika. Nyaya dzazinoita dzidzai nyaya idzi. Vana vanokupesanisai paukama. Imi muri imi varidzi vevana. Mwana anoda kuiswa pavhaisi. Iye ane marights. But anomupa uve ari responsible. Akaluza responsibility. Munoita dambudziko guru. Uyu mufana uyu. Musi wa sabhuku wake ndiani munhu? Unobva kupi mfana? Kumondoro sabhuku wedu ndinero. Nelson Banda. Vanorwa pese. Ngaapoisa munhu mfana. Yes. Violence gender based violence. Iri kuimbwa nekumaredhiyo. Nepanopfuura mota. Aiwa mfana akaona dofo kudaro here. Mama, kurwa kwakaipa, mazvinzwa here? Eh. Muchapedza mama kujimu. Ndikuona kuti kwatiri kuenda Africa inopedza nevarume nevakadzi vakasimba nemubambo so. Kozi kungorambana nekurwa. Ko chiiko ichocho? Ndopanda zvako unokunyara. Ndakukutsura kakupedzisira. Handidi kukuona kuzora mafuta ekutsuka futi. Ekupedzisira. Munomuka. Tiiswa nababa nanaamai. Tiiswa nasekuru. Tiiswa nanani naatete. Iwewe. Ndakanyangara hangu kai. Asi vanhu vanotiti ndiri Nokuti maonero anoita sei? Anosiyana. Uri handsome iwe mupana. Saka beauty yako iwe haina kana basa. Beauty inodiwa ndeya kunyepera. Saka ndinoda kuti ndochinja matadza kutanga mumba menyu kutsiura mwana usazora mafuta ekutsvuka. Tarisai mwana wemusikana wake haasi mutsvuku wokuzora haana chii. Ndakutsura kupedzisira. Wazviona zvataura? Ita exit ndiona usoneke. Dzidzisai mwana mararamiro akanaka. Tiri maAfricans, we are proud of what we are. This is what we are. Chiendai kudzimba. Enda mogara zvakanaka imimi. Muchibva pano, buda wabatana nemunin'ina wako nokuti uzonoti haana mhosva. Enda unogara zvakanaka nemunin'ina wako. Dzidzisa mwana. Rovedzera mwana nzira yakafanira kana wakwegura asabude mairi. Ndozvinotaura Bhaibheri, simple as that. Chete. Iwe ngabhadharo. Chaunoziva iwewe waunoonera mukadzi wako chete. Umwe takasikwa zvakafanana. Kasi kana takutaura nezvanaamai takasiyana. Hapana munhu anobvunzwa kutukirira zvinhu. Pamusoro imamo. Mukati kubhadhara. Tsoka kana wasaina uya ndokuudza. Mama, mwana haanzi enda chete ndonosaina. Ndinoda kuti mumukomekedze kuti unofanira kubhadhara munin'ina wangu. Imi ndimi muchaisa murango womunin'ina wenyu. Ini handisi kutaura zvaari kubhadharira amai. Ari kufanira kubhadhara ndiani? Garai. Mama, munin'ina wenyu akatukwa. Asi ari kuhakuripa. Ndoda kuti mundiudze zvamuudze mwana wenyu zvaari kuhakuripa munin'ina wenyu. Chapedza vesu. Kungorwara mapazi anokotoka nemuzivo. Zvamunoripa ndimi makatukwa. Iwewe unoripa amai vako ava. Amai vako vanopa munin'ina wako. Asi ndoda kuti zvipo. Uta 27 zvisina zvaripwa. 27. Taurai amai. Ndichiwana kuripa mufanira ndiripa mbudzi. Ndatorondosa ndipo mbudzi pamunina wangu. Mbudzi ngani? Ndete. Ndakutuka kai baba wangu. Ndoda kuripwe. Arerutsa. Saka havati mombe saka tikutaura kuti kwidzai. Ndo pane nyaya. Tinoda kudzidzisana vanhu chivanhu ba. Chino culture is unozati culture yakanaka. Borrowed culture ikuti ikuti netse. Mukutaura kuti eh tikurepwa. Imi vakapfeka so. That's borrowed culture. Ndiri kuti vanhu vaite last. Hapana takazvarwa tese tichida mwoyo tikaona tinoda. Handindizvo zve. Kasi moda culture yakadaro nokuti mwoyo unosumuka kuti ude chinhu. Hatizvo. Tinodzokera kutsika yedu nemagariro. Mambo nyaya yetatonga muri panzadi uyo anga achiramba kuti handina kutuka ikoko asazobvumambo kuti ndakatuka mwana unomukudzira kuti amutaura mwana wenyu uyo anoipa mwedzi nhatu anzwe kurwadza Tinodzira 27 momubatsira nerudo rwamunaro batsirai mwana asi ndinoda kukuudza ihama yedu chaiyo chaiyo ava vanotirasisa price yembudzi inoita mari kasi kunzwa kunoita 35 dare redu rine standard 50 dollars una 150 unobva 27 zvapera Zvapera baba. Pera imwe.